kurarama kupita vanhu muno nedzimweni dzenguva zviso zvingapenye kudai asi vana venyu vakatemerwa sekutaura kwatamboita nguva yatatu kuairport mutauro kuzimbabwe changosara chikuchengeta vanhu kunamata nekuti zvimwe zvese hakusisina chekuti ungavimbe nacho ndokuvimba kwaita nevana venyu vari muno vamwe wabva nzvimbo dziri kure vamunzwa zvinana kunana Robert Sunuku inzvimbo dziri kure asi vari kuti muusiku wanhasi wakataura kunzi hakusi kutariswa zvinhu zvepasi kutariswa zvinhu zvekumusoro vane chivimbo kwamuri pane zvamuchapa vane chavanoenda vakabata mukati muupenyu hwavo ndoimba kuti pamuchatiparidzira pano Mwari kudenga nokuitira zvakanaka asi kuti kutore nguva yakareba vana baba mubvangeri vakumbira ndimu 25 uye vati vari kuda ndatoshamisika kuti mubvangeri vakutozhiva masongo edu daro ndazongoti dai vanga vati vakupuwa panire but ndazongoona kuti zvine process yakareba ndazvitaura navo nekuti mubvangeri chandakaona ndinogotazio papeji pavo pane pamainoparidza muri kumasoro mubvangeri makatoka gemeni saka ipo vanodai bhanire raimbocheniswa gowa padai chatongovapa warova bhanire hapana chakaitwa munhu ari flexible asi vana vamatakupai nguva tichisimudza mubvangeri nekuvapa nguva nekuzara kwayo masvika zvei Isa kwazvo
Tinotenda Mwari zvikuru maererano regai ukasiungane ya Mwari muzita ramambo Jesu. Amen. Regai tende Mwari nekuda kwemukana wawatipa kuti tinzwe kutaura kwawo muupenyu hwedu. Regai ndiremekedze vatungamiriri vese, magosa ese ari pakati pedu, mufundisi vari pakati pedu, vabvuvi, vaimbi, mufundisi uye namai muzita ramambo Jesu. Amen. Chada ndishumire kubva kubhuku ya 1 Samuel chapter 30 chaverenga paverse 11. 1 Samuel chapter 30 verse 11. Chaditaure pamusoro pechinhu chandingati ansa kana kuti mhinduro. Ndofunga munhu wese ane zvaanoda kuti Mwari vamupindure muupenyu hwake. Ndakanzwa vamwe vachiti ino Mwari havasati vandipindura. Kune filosofi kutaura kwevanhu kuti aiwa mhinduro yashe inononoka, which I chose to differ. Mwari havanonoke nekuti vanoita zvinhu nenguva yakafanira. Munhu anononokerwa nekuti ane time frame yake, but ivo Mwari havanonoke nekuti vakatendeka. Saka mhinduro yashe inononoka. Vanhu ndovangatononoka kuziva kuti Mwari anopindura sei, uye vanogona kunonoka kuziva kuti mhinduro yacho inouya yakaita sei. Pane nguva yekuti munhu unogona kuti dai Mwari vane pabreakthrough ndawana mari. Mwari vokupa a connection, relationship nemunhu anoziva basa raungaita kuti uwane mari. Iwe uspoira relationship iyoyo, udzokera futi kuprayer, nekuti hausi kuwana mari, uri kuwana munhu achakuratidza mukana une mari yacho. So there are times yekuti pamwe pacho Mwari vanopa a seed to the sower. Chavari kumupira seed ndechekuti akadyara anokohwa wozodya. But there are times yekuti Mwari vanopa bread to the eater. Kuda kuti pane nguva yekuti vamwe varikuda kupa a direct answer yechinhu chauri kuda, but there will come a time yekuti Mwari vanokupa mbeu yechinhu chauri kuda. Alright. 1 Samuel chapter 30 verse 11. They found an Egyptian in the field and brought him to David. They gave him bread, he ate, and they let him drink water. They gave him pieces of cake figs, 2 clusters of raisins. So when he had eaten, and his strength came back to him, for he had not eaten no bread or drank water for 3 days and 3 nights. Then David said to him, "To whom do you belong? Where are you from?" And he said, "I am a young man from Egypt, servant of the Amalekites, and my master left me behind, because 3 days ago I fell sick. We made an invasion of the southern area of Kerites in the territory which belongs to Judah, and the southern area of Caleb, and we burned Ziklag with fire." And David said to him, "Can you take me down to this troop?" So he said, "Swear to me by God that you will neither kill me or deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop." Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Yandalenga apa ya David akutera mushure mekunge musha wa peace wa Ziklag. But pakapiswa musha zvipfuyo zvakatorwa, mhuri dzikatorwa vakaendwa nawo. So iyangana mata ungenda 30 verse 1 akana mata akati Mwari nditevere ndinokunda here. Mwari ndobva vamupa assurance yekuti tevera, pursue, surely you overtake and you recover all.
So Mwari vamuudza vamupa answer yaari kuda. So haasi kutevera nekuda kwekuti ari kungoda kutevera. Ari kutevera nokuti Mwari vamupa assurance yevictory. David is one of the men wekuti haapinde mufight to win. Anotanga abvunza win kuna Mwari wozopinda mufight. Waitanga wabvunza Mwari kuti zvinoita here kuti ndirwe, nekuda kwekuti pamwe pacho unorwisa Mwari zvaasina kukupa nyasha dzekuti urwise. Matthew chapter 2, Joseph unotaurirwa in a vision neangel kuti torai mwana mutize naye nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Mwana vari kunzi vatize naye ndiJesu. Ari kupiwa advice naMwari kunzi tizai. Ini noziva Mwari ari Mwari wamasimba ose. Matthew chapter 2 anoudzwa kunzi tizai nemwana, mwana wacho ari Jesus Christ. So there are times yekuti ukasanzwa izwi raMwari unoona kushanda nekufunga kwako, nekuti aigona kuti kana ndiri naMwari kana zvinhu zvaMwari kuramba ndiri pano, Mwari vanondichengeta. But kunzwa izwi raMwari kunokuchengeta nokuti vakaudzwa kunzi ibvai ipapo tizai. So mhinduro yaMwari yatinotarisira dai Mwari vapindire muupenyu pane zvese zvatinochema yakauya. It's unfortunate kuti unoona kuti haiwa zvambosatirwa zvandakanoita zvacho asati zvaita. Inhau yekuti mapinduriro ava Mwari vanopindura sezvavanoda, iwe unoda kupindurwa sezvaunoda. Saka pane clash bichana. Iwe vanokupindura saMwari vanoziva ramangwana, iwewe unofunga ramangwana hauzivi. So there are times yekuti vanoita sekunge vari kukurambira nokuti vari kukuchengeta. Wotonzwa sekunge havina kupindurwa, but unoziva here kuti no ianswer. Kwete itori mhinduro. Saka iwe unoti handisi kupindurwa nokuti uri kuda yes. But there are times yekuti yes wauri kuda ari more dangerous. Waungatoda izvezvi ndino. No wacho achirwadza, but Mwari nokuti anoziva ramangwana, that no is better for today. So David apiwa assurance audzwa naMwari kuti tevera unokunda. So ari kutevera, ari munzira. Mwari havana kumupa direction, vamupa assurance, vamuvimbisa kuti unobudirira, but havana kumuudza kuti zvinhu zvako zvaenda nekupi, vanhu varuda kutsvaga vaenda nekupi. So tingati akapiwa half answer inokompletwa nezvaachaita along the path. So pane nguva yekuti mhinduro yawakapiwa haisi complete, inokompletwa nezvaunoita. Mafambiro ako, mararamiro ako anosanganisa answer yawakapiwa naMwari kuti ive complete. Bible rinoti kudii? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukapinda muchechi ukapfugama pa ukanamata, denga harivhurike Mwari wokupa. Zvakuda kufunga kuti anobva kuna Mwari asi anowanikwa kubaraini kwavo. Hazvirambidzwe kufunga. So it seems as if the answer is not complete kusvika wakuita thinking, not praying. Harirambidze kufunga, rinoti musafunganya. Do not worry, harina kuti do not think. Mind gift yakapiwa munhu naMwari. Kune zvinhu zvizhinji zviri kutotibatsira pano panyika zvina kusikwa naMwari. Semaiki iri kutibatsira voice risaperi. Harisi creation, ithinking yakaitwa nemunhu. Kufunga uku hazvina kusikwa. Kuna akafunga kuti zviitire zvakanaka. So kune dzimwe mhinduro dzekuti Mwari havachakupa nokuti vakakupa pfungwa. Pfungwa yako itori package yeblessing yaunofanirwa kurarama nayo. So David wanamata Mwari mutevere ndokona kufamba kubasa. Ini ndiri mufaridzi womuroad street unakuona. So assurance apiwa, tevera unokunda unobudirira. But pane nyaya along the path. Kune zvinhu zvokuti nyangwe Mwari vazvitendera kuti zvive zvako, zvimwe zvacho zvinotoda kutora patience, zvimwe zvinoda kutora strength kuti uzviwane zviri zvako. Adzimai vangu vandinawo kumba ndinotenda Mwari, Mwari akanipa mudzimai right, but pandakavapfimba ivo vandakapiwa naMwari.
vakatonditi kwana. Haamubvuma vanokuti zvabva kuna Mwari. Pakatoda ukamushingirira kuti hamukwana imo unotokwana kusvika zvaita. Pakava nepatience, pakava nekutsungirira. And kutsungirira and patience is one of the fruits of the spirit. Zvoreva kuti kune zvinhu zvakati naMwari ndezvako, pazvinototora effort yako kuti zvibatike muruoko rwako. Zvavakanzi naMwari ndezvako. Kana Kenani vakanzi vaipiwa naMwari, Mwari haabvise vanhu vari muKenani. Mune vanhu vakunofaitana navo pazvinhu zvenyu. Kenani ipromised land yapiwa vanhu naMwari. But kana maenda kuKenani mungosvika muchipinda kune zvinokurwisa ikoko. Kune zvinotodemanda your faith for you to take over. So mhinduro yaMwari muupenyu hwako, Mwari havanonoke, Mwari vakarongeka, vanoita zvinenguva. Mhinduro yakauya kudhara. Chiri kupotseka kuziva kuti mhinduro yacho yakauya in which form, sechinhu chipi senzira ipi. Mari chaiyo ukanamata Mwari inoda mari, silver and gold belongs unto the Lord. But vakada kutokupa iri mari chaiyo dzimongova hakupe mari yacho. Vanokupa a plan, a project, a vision yekuti uite pursue kuti usangane mari yacho. Joseph wakarota ari mambo, but paakanopinda muEgypt anotanga kuti chef, akatanga kuita garden boy, akashanda kumba kwa Potiphar. Iye akarota achifugamirwa, akasvika muplace yedream achinofugamira vamwe. Chaakagona kuita chi ari muplace yedream yake, akava negood character. So paunonamata kuti Mwari makarangarira Joseph, chirangarirawo zvakaitwa naJose wacho. Nokuti zvakaitwa naJose zvinobatsira zvakaitirwa Jose naMwari. Joseph akasatya Mwari, even akarota ari mambo, akapinda muEgypt akaita unhu husiriwo, anongopedzisira angori a useless boy. So mhinduro yaMwari inobatana nezvaunoita. Mhinduro yaMwari inobatana nezvaunoita kuti ibatike muupenyu hwako. Hove inoraramiswa naMwari kwete nemvura. Chese chinorarama chinotora upenyu kuna Mwari. But hove ikabuda mvura inooma Mwari ariko. Kana ikatodeclare iri kunze kwemvura kuti kudenga kuna Mwari ndinorarama zvakadaro, inomufira muprayer. Bible rinoti God commanded the waters to bring forth fish. So kurarama kwawe mumvura command, principle, ishoko raMwari. So outside water, ya break the cycle, the pattern yeanswer yaMwari kuti ive nekurarama. Achidota usafune munhu wokutoti anogona kuignore the preaching and everything, anobatwa musoro chete. Kunamatirwa kuri right. But pane nyaya ndepekuti ukabatwa musoro usina kubatwa mukati memusoro, answer haite complete. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Ukanzi vachiti vanhu vangu varikutaura vanotonamata chaivo, ende anobvuma kuti vari matight. That statement is very dangerous. Mwari anosvika paanobvuma kuti ndevangu ava but vakuwara, vanhu vangu vaparara. Zvokuti uri wake anotozviziva, asi zvokuti muparara anozviziva futi. Ende haazvipe mhosva, anoti nokuti havazivi. Anopa mhosva munhu wacho ari patight. Vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Kurati kutoparadzwa kwete nadhevhu ayo, iwe ukasaacquire knowledge. Mwari ari Mwari wamasimba ose. Pane paanongopeta maoko kuti ndevangu but vakuvara. Kurati pane zvinofanirwa kuzivikanwa, kana waziva you action ine nyaya. Action ine nyaya. Ini kuchikoro kwandakafoira ndaitoda kupasa, but kuda was not enough. Ndakafoira ndichida kupasa. Ndo pandakadiscover kuti kungoda chete is not enough. Kana wada you must do something. Kana wada kuti Mwari vakuropafadze, make sure une zvaunoita. Kana wada kuti business yako risimuke, pane discipline nemaprinciples aunofanirwa kushanda nawo kuti zvinhu zviite. Kungoda bedzi is not enough. So David wanamata, nditenere ndinokunda
unokunda here. Mwari vakati tevera unokunda, but direction haana kuipiwa. Saka wakangotanga kufamba ndizoti wakasumuka sei vapamba asingazivi kwaari kuenda. But ari muroad, verse 11 yati, he came across a man anga aine nzara, aine nyota. Munhu anga asiwa nevanhu vanga vapisa musha wake. Ndiye munhu wakatanga kuita encounter. Munhu yakatobuda pachena kuti tisu tatopisa Ziklag musha waDavid pacho. Zvoda kuti David aigona kuti varume pana vatamboseta example yekuti kana tasangana nemunhu aita zvatisingafari tinoita kudambura. But he chose to feed the enemy. Identity yemurume uyu ndo identity yevanhu vapisa Ziklag. Nokuti is part of the team. Abuda pachena kuti ndasiwa nevamwe vangu tisingapisa musha yenyu. Zvaifanira David haasha kuti Mwari ndasangana nenemi number 1. Ndada kumboratidza kuti ndakagumbuka nemusha wangu. But wakasarudza kupa murume uyu chingwa. Akasarudza kupa murume uyu mvura. Ari kumupira mvura. This man was sick. He was about to die aine nzara. Saka David chinhu chaasiri kuziva chaasina indirection. Victory audzwa kuti nokunda. Kuti vaenda nekupi hazivi. Anoziva kuti vanhu vaenda nekupi ndiye wacho ane nzara. Kuti anga akufeeda direction yake. Haisi loss. Why? Nekuda kwokuti tikarega murume uyu achifa hatirikavhe nyangwe Mwari vati munorikavha. Why? Nekuti nyangwe Mwari vati tinorikavha hatizoti vanhu vacho vaenda kupi. Saka aritoziva vaenda vanhu ndiye asiwa parodhi. Saka chatofanirwa kuita naye kwete kumurwisa. Nokuti tikamurwisa tiri kurwisa direction. Tiri kurwisa recovery yacho. Kuti pamwe pacho tisi tinoponda mhinduro yacho Mwari vairwisa along the path. Bible mune murume akanamatirwa katuna Jesu wamasimba ose. Murume akanamatirwa ari bofu ndokubva kuti wanzi uri kuona izvi kanzi vanhu kunge miti. Kuti anga ane maproblems too. Wani yanga yakavigwa nokuti anga asati akuona. Munhu anga ane maonero akaipa. But zvasingazikanwa kuti anga asiri kutoona kwacho. Tine vanhu vane maproblems too, but akavigwa ne1. Uri munhu anotodada but hausati wani zvekudadisa. Zvinotooneka mazvishoma zviri kunofa nebasa. Unotokurumisa zvako so. Zvanhu zvikafamba munhu aita mudumbu. Unotooneka ushuwa zvikangofamba tinotokuwara. So murume asanganikwa naye itori part of the answer yaririswa naMwari. Nokuti Mwari havana kupa David zvese, havana kumupa direction neazvo, vamupa assurance unokunda tevera, but direction inodependa neyo character towards somebody. Chakanakira nzikamba kwemunhu ndochawakatoipinda. Unoziva kuti Mwari waunonamata akatombosiya denga rake akaenda kumba kwaAbhurahamu. Vatumwa vatatu vakamurukira pamba paAbhurahamu. Bible rinoti one of them was God himself. Vakatoshanya kumba kwaAbhurahamu vakatodya ikoko. Ndokusvika muromo wako bati chemunhu. Gumbo rangu iri haritsiki kumba kwemunhu. Uchinamata Mwari akatombosiya denga akaenda kumarengo yake. Deuteronomy 33. Tine record yaMwari akatomboenda kunhamo. Unoziva kuti Moses haana kuigwa nevanhu. God came down paMount Nebo and God buried Moses. Bible rinoti till today vanhu havatomboziva kuti Moses akavigirwa pake. Why? Nekuda kuti burial yaMoses yakatendwa naMwari. Mwari kutoenda kunhamo. Mwari chaiko. Ndokuti ndinoziva kuti kudara kuenda kunhamo pasava. Kunhamo hauendi. Unonamata Mwari akatomboenda kunhamo. So murume asanganikwa naye identity yake, unhu hwake kwaabva ndo vapisa Ziklag. But chaasirwa manje chekuti Mwari varoti David akagona kuita zvakanaka pamunhu uyu zvaanotsvaga anosangana nazvo. Mufungire vanhu chaivo satamiri chinonzi munhu imhinduro. Ukangodaro una Mwari
Adam pakataura statement yekuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Aidaro ndiMwari kuna Adam kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo vari 2. Mwari vaina Adam vakatoona kuti apa zvisati zvanaka. Munhu ana Mwari kunzwirwa tsitsi naMwari uina Mwari. Kuti akashota munhu. Hauna kushota munhu yega naMwari kana ndime wakashota munhu. Denga rakasvika pakunzwira munhu tsitsi kuti kana munhu asina munhu hazvina kunaka. Why? Nokuti chiprofita chekuti be fruitful multiply. Kana ukanamata zvakadii usina mudzimai ramuwandi. Munhu aitombokura hazviite. So which means Eve was part of the prophetic. Yaudzwa Adam to be fruitful multiply. Adam denga rakaburuka kumba kwaAbraham. So ati gore nouya nenguva ino uchava nemwana kureva Isaac. But ngiro dzisati dzabuda mutende raAbraham dzakabvunza kuti Sara aripi. Why? Nokuti shoko rataura kunzi uchava nemwana rine chekuita nerelationship nemunhu watisiri kuona. Statement yekuti where is Sarah wangose mubvunzo Mwari vanoona pese. Yanga iri clue yekutoudza Abraham apiwa chiprofita kuti uchava nemwana. Kunzi vakuru kana ndati muchava nemwana Sara watisiri kuona panapa kana vakatodzinga mutotsvaga. Because zvataprofita zvinotoda Sara, she's part of the equation. Icho kwadi kuti munhu haana zvaangakupe, but Mwari wacho ane zvaanokupa, anosvitsa kuvanhu. So murume wari parodha is part of the answer. Why? Nokuti ndiari kuziva kwaendwa kwacho. Kune mombe dzako David dzirikuzikana nemudhara uyu ane nzara. Kwaenda vana vako nemadzimai ako zvirikuzikana nemudhara kane nzara kasiyiwa parodha. So the way yochachitaka munhu kari parodha ndo recovery yako. Zvakuti David akaponda munhu yakabaya-baya achiti is part of my enemy. Unopedza makore achingodzungaira asingaziva kuti vanhu vane zvinhu zvake vaenda kupi. Why? Nokuti akaponda pane information yedirection. Ndo panoziva kuti mhinduro yacho inononoka tanzwa nekufamba muno muZiklag. Ziklag yakatsvaga zviri mhinduro yacho hainonoke. Tisu tinonoka kuziva. Pamwe Mwari vakada kukupa chikafu kuguta, havanesi chikafu vanoisa mvura. Iwo unobva warima. Wobva wati gore rino Mwari vatipa kuguta. Yet the truth vakakupa mvura. Yes. Iwo ukaziva zvekuita ukaguta. Promised land, inland iri fertile haisi fruit. Which means unogona kutofa nenzara uri promised land. Ukangopinda promised land ukangona kugara kuti inzvimbo yenyasha unofira munyasha. Why? The land is fertile, but you must know how to till the land and plant a seed. So kune mhinduro yekuti haisi complete kusvika wakuziva zvekuita. Saka pamwe pacho patinomira dai Mwari aita zvakati, akatoisa kudhara zvinhu zvese zvakafanira, but iwe nekusaziva uye nekusaita unoramba wakamirira. Wotova nekafilosofika kuti mhinduro yacho inonoka. Toramba takatsungirira Mwari vane zvavachaita. Paunopinda muroche Mwari unoshamisa, vanenge vachakukwenye nowo unoshamisa, hauna zvavakuita. Nounzi wawitisi. Hallelujah. So promised land haisi guarantee yekuti muchadya. Nzvimbo yakaropafadzwa haisi guarantee yekuti muchanosvika mukaguta. Kunofiwa nenzara muKenani munhu akasarima. Even ivhu riri fertile. Nokuti iland iri fertile haisi fruit. Saka chane challenge yatinayo as Africans kazhinji ndeyekuti vanhu vanocomplaina. Takaita independence kudhara so but inda tichita kuti takaita independence vanhu vanoconfuse whether kuti independence neprosperity. Independence hazvireve rugare. Zvinoreva kungosununguka. Saka unoona zvinenge zvakangosunga iwe wakasununguka. Independence kungoti hauna anokudzvanyirira. Saka ukasashanda unozvidzvanya wega. So Mwari vanopindura, but iwewe kurarama kwako kuita kwako
ndokunokomplete answer yawakapindurwa. Kana ukava great dream, the character of the dreamer determines achievement yedream yake. Hallelujah. Chose wakarota uchifugamirwa, but ukanoshereketa wamukenani ndiwo uchafa uchifugamira vanhu. The dreamer is greater than the dream. Samtona kuti kana ukaita chiroto chakaipa sei, you have the final say iwewe after that dream. Why? The dreamer is greater than the dream. Ukaleta zviri negative ukamuka kuseni, you can cancel that dream in the name of Jesus. Why? Because you own the power over the dream. So chiroto chese chaunacho chokubudirira chinongomiswa nezvaunoitewo wakachirota. So murume akasiwa ari parhodhi, iansi yariswa naMwari mashia David, but answer yacho haitangi yakupa zvauri kuda, unotanga waipa zvainoda. Ndopane problem macho. Saka wakangoti tudze kwaenda vanhu vane nzara vasina simba rekutaura. Saka pauri kumusvika haisina kuti kunyanya mufarira sei. Unoda kusvika pane information yawo zvike zvinhu zvauri kunyanya kuda. Saka kazhinji makore anofamba mandoti asimwati akanamata wani. Babada kunamata wani. Kingdom yaMwari ine makeys. Jesu akutunapita, I'll give you the keys of the kingdom. Which means don't take care. So there are times that the formula yakushandisa iri biblical zvinoshokora Mwari, but it's not the right formula for the problem we are facing. Saka Jesu akati zverudzi urwu kunati kune zvine marudzi nemarudzi. Saka pane zverudzi urwu zvinoda kunyengetera nekutsanya, kureva kuti kune zvisina izvozvo. Saka mubati ukatsanya zvisiri zverudzi urwu unounda mahara. Asi kuti zvisari zvakutsanya but zoti ndezverudzi. Kuchikoro kana mataseko ukasaverenga unofuira. Ndezverudzi rwekuda kusaka zvaunodhina nazvo asi zveprayer. Kune zvinodhimanda maturity. Ungokura baba yakamfana vana vaita matiro kuti ndadire kuti ukati kura ndibate tsoro kura dzinobuda. Hazvitsvagi kuprayer kungokura zvinoita. So kune zvinhu zvokuti unotsvaga but auzvitsvaga hausi kukura. Nokuti Mwari vanorespecta maturity to this level. Haga naIshmael vari murenje vachichema nenyota. Haga wakatora mwana wakaisa pasegwenzi akatanga kuchema nenyota ari pari. Bhaibheri mukirosi ikataura naHaga ichiti kudini? Haga ichiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Kwete kwako kwemwana. But mubvunzo ndokuti ane volume yakakura ndiana mai kana kuti mwana. Sadenga rinenge harisispikiti kuchema stiring. Nokuti vaichema itu Haga nemwana wake vaichema nenyota. Mwari vakati kutanzwa kuchema kwemwana kwete kwenyu kwemwana. Kunoti kumwe kuchema hakunzwiki. Maybe I'll explain. Singanzwiki. Remember kuti Ishmael ropa rake mwana waAbrahama. Abrahama ndiye ane ukama naMwari. Zvireva kuti Mwari vari kunzwa relationship. Indakura pamai is my brother itafana disi kumai. So my life ilimo ndio ndase munonzo mukombwa. Mai vangu vaigona kuti wapera kondudza kuti mwana mutora bucket enda imba 6 mwana ino pamai kana pamai Teresa unopiwa hofu. Zvino kuti pakati pese vana havana hofu pakata. Svika kwamai Teresa vaitanga vafunga ukama kwete hofu. Vanozvata vakana ukawanda sei hatipirwe. So yekuti unamata Mwari nezvizhinji haisi guarantee yokuti unopiwa. Pakuwirirana vanhu ndopane nyaya. Ende unoziva here kuti taipiwa bucket ka but vaiudza kuti ngavakuisire kana ushoma so. Kunoti vari kuda ushomayo. Kungozivawo kuti wandiri kukumbirawo capacity yake. So this man along the path imhinduro kuna David. But in problem paano explain kuti aita nezvenyu
tapisa Ziklag. But David had wisdom is part of the enemies of Pisa Ziklag. But at least can negotiate a deal. Could it is now part of us. Let us feed this man. When raise my destiny helpers of my life, one from one side, with a destiny helper are very rich and kind. Sometimes your destiny helper muna any problem you are not found helper today, but no rise or we helper tomorrow. Destiny helper murumo iminuro hope una David, but David anofano tanga help yaki. Kubatsira mubatsiri wako. That's why Jesus aikumira mvura kune mukadzi weSamaria paakanyimwa ndokubvaudza mukadzi uchangavanzika kuti dai waiziva iwewe ndiwo waikumbira futi kuno kuda kuti uri kukumbirwa nechinhu chine zvinhu zviri nani. Dambudziko ratinaro nderekuti mhinduro dzatakapiwa naMwari dzimwe dzacho takaponda. Iye munhu anoona vanhu kunge miti chakata Jesu muna matereke chitunhu. Munhu wokuti akanzi ndinotsvagira huni anotanga kutoponda chaanotara nacho. Because anotomboona vanhu kunge miti. That's a picture yekuti unotarisira vanhu pasi. Unoona zvinhu zviri useless. Munhu as long ari mupenyu. Vanotaura shona vanoti seka urema wafa. They are trying to say kuti as long munhu ari mupenyu ane capacity, ane potential yekuita zvausingatarisiri. No matter how poor zvaari today, but kudenga kuna Mwari unosungudza marombe kubva muguruwa. So rimwe rombe rouri kuona nhasi romashefu ako mangwana. Zvokuti ukatita rombe iroro zvakanaka, ndaona wadiscover kwakaenda mombe dzavo. So David murume waari kupa zvekudya uyo, iwisdom dzaatoshanda nadzo. Daakashanda nehasha bedzi ndoba aidemonstrate hasha dzake. Kuti matopisa Ziklag musha wangu ndakuita dambura vanhu vanozozva takatsamwa, but akatozva ndikafaita murumoyo ndafaita destiny kuti Mwari havana kundiudza zvese. Mwari vanditevera unokunda, but kuti zvaenda nekupi havana kunditaurira. So in other words, Mwari vakakupa half answer, the other half is your character and your behavior. Saka patinoparidza hatiparidze kuti Mwari aimprove achinje, toparidza kuti isusu tichinje nekuti iye agara ari right. Kuparidza hakusi kuburitsa urongo hwaMwari nekunonoka kwake, kuburitsa urongo hwedu nekutadza kwedu kuti tikazvipolisha tisangane nekururama kwake. Chese chawakamira chawakachemera kuti Mwari itai vakaita. But zvinotora time nematurity neknowledge kuziva kuti kana vakazviita sei, kuti ndisvike pazviri ndinosvika sei. Saka unoziva munhu achinja chechi, andifunga chechi yacho haina power. Ini pandakaverenga shoko rangu rakati there is power in the name of Jesus. Ndinokutora zvemachechi. Kuti unova kuti wechechi ine power. Ende chandakadiscover wese anochinja chechi, ukaona aenda kwamuteera akushandisa bhaibheri aishandisa kwaakabuda, anototakura iroro, angobuda pachino ndine nharo, but harinyepe ndine nharo zvangu kuda. Shoko raMwari harirevi ndizvo. Mwari atonamata ndianonamatwa kuona yemuro wakauda kuenda. Ndiye hakuna umwe, havana umwe Mwari munyowani, ndiye. Dzazviona patsamba dzaPauro paainyora tsamba kumachechi, aingonyora tsamba kuvaEfeso, tsamba kuvaKorinde, achitsura nekuvaudza zvavanofanirwa kuita vari ikoko. Hakuna tsamba yakanyorwa kunzi kudai kuvaEfeso kusirius nekuvaGaratia. Munhu anoparidza kingdom haaparidze transfer, anoparidza transformation. It's not about church, it's about Jesus. Hakuna tsamba yaPauro yakanzi pavaGaratia muri kuvhara napindai kuEfeso. Munongorwa tsamba yenyu muri kuvaGaratia iko. Dada ari mazuva edu inenge iri tsamba kuIsraeri, tsamba kuMethod, tsamba kuZion. Zvakangodaro. Vanhu vachinamata Mwari vachiimprova vachiitirwa zvakanaka variko. Murume asiwa ari parodha, demand iringotsvagwa naMwari ndeyekarekta yaDavid.
Why? Because murume uyu atanga aexplaina kuti tisu tapisa Ziklag zvinopa David hasha, but chimwe chinofanirwa kubatsira David ndechekuti nyangwe ataura zvinokupa hasha ari kuziva kwaenda zvinhu zvako. Saka unoziva kuti Mwari vatitevera unokunda, wosangana nemunhu anoziva kuti zvako zvaenda nekupi. Let me treat that person well. Halafu yaunoita kuvani ndo pakafira mhinduro dzako dzese papa. Nokuti vamwe vanhu vari kuona vari dying, vari thirsty, vari useless today. They know the direction. Ichocho Mwari ndo chaakakuvanzira hakuudze, unoidiscover wega. Saka Bhaibheri richiti kumbira unopiwa, gogodza unozarurwa, tsvaka unowana. Zviripo zvaunofanira kutsvaga kuti uwane. But zvimwe zvacho haufaniri kutombotsvaga. Gogodza unozarurirwa. Kurati kuona kurispekta vari mukati. Apadi baiginya, apadi breakthrough, pada discipline. Unogogodza. Ega harina kuti gogodza uzarure, unozarurirwa. Kurati kune vanhu vanenge vakatopiwa nyasha naMwari vari mukati, iwe uchiri panze. Saka unofanira kurispekta kuti vakapiwa nyasha ngatiite sei? Ega yakunoka ndakati statement yediscipline. Why? Nokuti kune mamwe manokera kuti vanhu vatye vakiye futi dhora. Unonoka kunge polisi. Iyo kune manoke kuti munhu unoziva kuti panopashata, kuti pane munhu ada kupinda. Maprinciples ari mushoko raMwari, ukararama Mwari ndo anokulidha kuansa izvaunotsvaka, nokuti Mwari vakakupindura kare. But kune imwe ansa ukatarisa murume anonzi Naamani, aiva nemaperembudzi, chakamupa kupora. Pane dhei raakasiya army commander, anga ari general commander. Nechakomanda ndeyekupa macommands, ndiye anoteererwa kwete kuteerera. But musi waakateerera musikana webasi, akaenda akandopora. Kuti akakumura nyembe pazvinhu zvemweya. Also, there are times that you look at yourself and your title and you miss your healing. Haifanirwa kuteerera kamusikana. Ndi commander, ndi general. Akajaira kupa macommands. But dhei raakanzwa kamusikana kachitaura akaita saizvozvo, maperembudzi kuda kuti Mwari vanga vakatonza healing mulife yaNaamani. But healing yaimirira dhei raachateerera munhu ari mumba make. Saka Naamani asina kubvira ateerera kamusikana akaingoti Mwari wacho hadi ndipore ayo mhinduro yacho inonoka. Ndiuri kunonoka kuva humble. Pamwe pacho chakatomisa ansa yako kushaya humility. Unongozvinzwa so. Une class, une level yavanhu vanosasita nawo. Ita kwaMwari kunodaro kuti wasiri muklasi yako, wasiri palevel yako, ndo vane direction yako. Wadi nokuti murume wasirwa parodha, hauna chaungaimure paari. He was left there because he was sick. But a sick man is not a dead man. A hungry man is not a dead man. Are you hungry? Are you sick? He knows why he doesn't want to chat. Kazhinji Mwari pavanoda kukupa zvinhu havakupe direct. Pane munhu wavanotambidza kuti akupe. Kurelata kwako nemunhu iyeyo kunokodzera kutambidzwa kana kunyimwa. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akaenda kuna Elisha akati murume wangu akasiya zvikwereti. Munhu waMwari akamuti chena unokumbira zvitini empty jars from your neighbors. Kureva kuti mafuta anowanda nekuda kwezodzo kana wane zvitini. Zvitini hazviwande nekuda kwezodzo. How you relate with your neighbors. Kunzi go and borrow vessels. Kuzo nokuti mukadzi akaruka dzomuprofita. Unoziva kana uri my prophet. Uneva unotaura nawo taura nemunhu wese wese. Ndo zvakaita kuti mafuta aite mashoma. Bhaibheri rinoti pavakadurira mafuta, mukadzi pakati ndipewo chimwe chitini, vana vakazvitini zvapera. Bhaibheri rinoti and the oil stopped flowing. Which means mafuta haana kumira nokuti munhu waMwari haana power. Akamira nokuti zvitini zvapera. So number yezvitini iri determined neyo character of society. Empty jar, chitini chisina chinhu hachina basa. But uzati kune zvinhu zvisina basa zvaunogona kunyimwa. Unazonoti 10 rand haisi mari, but saya kuikumbira wona. Unyimwa 10 rand isina neba isingatengera na ufu. Relationship yako inokunyimisa nezviri empty. So pakanzenda unokumbira zvitini, namba yezvitini i-character. I-love yauinayo within the society yaunorarama.
Muprofita hakuna matira kuti ndofanira kuti ndodeclare kuti upiwe zvakawanda. Anonamatira mafuta kuwanda. Makontena hunhu hwako. So kune zvinhu Mwari zvaona kuitira zvakakura but hazviitike the way you are in the society. Nanhasi ndakamatira basa iri harisi kumuka. Rakatouya basa racho. But harina kuuya riri basa, akauya ari munhu. Ende une zvawakataura kumunhu iye. Tine mikana yatakapotsa muupenyu kwete nekuti Mwari haadi kusangana nemikana iyoyo. But mikana yacho yakauya vari vanhu vaitominda futi help kubva kwatiri. I always give people testimony how I came to Harare chibva kumazuva kwataigara kumaini ikoko. Taenda kugolf, tainotakura mabhegi evarungu aenda kugolf, so anonzi market. So takasangana nekamuka mudhara, kamurungu aenda kugolf, but kakaponjerwa nemota. Ndobva ndamubatsira kuchinja vhiri. One of my friends angu two vakaramba. Vakatoti tumafama kuti tuna mari kamuchembereka. Ndikakuti guys, there's nothing to ngatikabatsira akasikwanisa kuchinja vhiri. Ndabatsira kuchinja vhiri. Hapana kuita 2 months. Akandisika business card ndikafona akati chiuya kuHarare ndakavhura company. Ndaenda kucompany kwake ndefana changu an ordinary worker. Ndobva I want you to lead these guys. Pane mukampani yematai. Ndikati manje chikora nakuti pasezwa wakapasa kuchinja vhiri. Truly Bible not time and chance are given to all. Ukashaya chance pa desk level level, kucharacter kuni chance futhi. Time and chance are given to all. Takatungamirira vanhu vakafunda nokuchinja vhiri chete. Hallelujah. Usati wakundikana uko, wakundikana kucharacter futhi. Murume akasema nikanai parod yange itori straight answer yariswa naMwari vachida kuona kuti how you behave towards people who are sick, who are hungry. Munhu ari kubatsira today ndo breakthrough yako tomorrow. Iyo fungwa yako ndekuti madestiny yopa vanhu vari rich. Some havasitati vari rich ari madestiny yopa ako. Vanhu kutoti ukabatsira nhasi unotombokanganwa but pane gore ranozosangana uri desperate. Ari pa better position. Unozoona kuti Mwari sho vakaunza munhu mulife mangu for a reason. Mbavha pamuchinjikwa yakati kuna Jesu, Ishe kana makuya mumambo mutirangarire. Jesu akati zviro kwazvo tikuenda tese kuparadhiso. I promise you today tichaenda newe kuparadhiso. Sei Jesu akapa mbavha answer right there. Iwe usitsotsi. Mindura yesikuya. Mbavha pamuchinjikwa. Yakati Ishe mundirangarire zvikati nhasi chaitokere. Ipapo. Chakagonekwa nembavha chinhu nakutarisa kuti vese vari pacross. Akaita see beyond the cross. Akaona kuti nyange murume ari patight ndichefa. Akatoti Ishe kumunhu akarovererwa saiye. Mwari pane paanounza mhinduro mulevel yekuti unofunza kuti munhu haana basa. Kukumbira kurangarirwa nemunhu ane zvipikiri, ane korona yeminzwa mumusoro, ari kupfirwa mate, ndiye wakati Ishe. Ndokuti Jesu vakamuchallenge kuti munhu anoona. Ndopa ndakabata shoko kuti yange iri mbavha zvichiwa inoona. Mbavha manje. Obira vanhu property, obadenga racho futi. Church, my chief priest, vari kutorera Jesu, vari kuramba kuti mwana waMwari. But kune tsotsi rinyatsona kuti chechi apa yapotsa ndichefa. Ishe mundiranga zvatikuenda. There are times yekuti answer inouya, but inouya sekunge problem, sekunge makatoenzana, sekunge hana chaanokubatsira nacho. Kune vanhu vakatumwa naMwari mulife mako, but havana kuuya vaine zvinhu, vakatouya vaine nzara. Iwe type yawakamirira waunofunza kuti ava ndo vachaunzwa naMwari mulife mangu havasiriwo. Mindiro yasha inononoka, that's a lie. Tinononoka kuziva kuti Mwari unopindura sei, nokuti Mwari mukutendeka kwawo vanoita zvinenguva yakafanira. So number one weapon attack yatinayo yadevil iri pacharacter.
the way you treat others. Maonera anoita mumwe nhasi ane nyaya. In business vanotomboita anonzi masimple. Masimples business yoda kuona kuti zvine potential yakadi pakubudirira. So Mwari unotombosimplea vanhu. Saka Bible richiti akatendeseka muzvishoma vanomutenda nezvizhinji. Akatendeseka muzvishoma anodina zvimwe zvizhinji kubva kuna Mwari. Kureva kuti kana uchiroja one room chinonoka kuchechi, Mwari uziva kuti kamba full house achauya anopedza rinhu kutsvairawo. Zvishoma zvako isempo yekuti muzvizhinji unoita sei. Ndizvona ndakabatikana nemabasa empamba mu1 room imomo. Full house kutoregera nechechi yacho. Murume akasiwa paroti ndopa chakomplitwa zvese zvataura naMwari kunzi you recover all. All yako yakavigwa pacharacter. Saka David asati recover all akakonzera murume uyu to recover. Anga ine nzara ndiye akatanga kurecover. So Mwari vakafunga kukurwira, unofunga kuti vari kukurwisa. Unenge wapedza kubirwa mari wavharwa maraunda kutamba kunyika woya kuchechi utoti Mwari anokusumudza urambe wakadaro anofumisa. Unyasona kuti pandauya kuri right. Vachipedza kuparidza iyo vanzi. Simon ndi unotono ndakupedziswa vakuti shoma yasara. Vane basket nakamirira yasiwa iyo. Ayo kana ndiwa shoma yasara inotodiwa futi kuno. Chego unyasofunga kuti utafuka vanawo nevanhu rukunze vakafana nevese vanotora. Vakangosiyana matorero but timu racho riri kutora. Ndina mai vanondichallenge the book of Samuel. Mukadzi unonzi Hana. Hana akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Penina ive nevana hope. Achaite. Siya kana one pachechi. Vana vapenina ndivo kudada nawo kumaraini. Anini chechi. Kuchechi aitoenda. Aitopinda pashino paitopindwa nawa. But kuna akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Mumane 5 asi. Ndipo ndakadiscover issue giving aisiye nyaya kuti unazo. Inyaya yekuziva. Anosire mwana iko kumba kuine nyaya. Kuti anga azvibvisa mucompetition napenina. Ane revelation ane shungu nemba yaMwari. Chichaona chamudena anotoziva kuti chakandipa kugara mumarriage ndisina mwana mumwe wangu ane vana ndisiri kurambwa. Mwari akandichengetera nemba yacho. Saka haichengetwe nekuti ndine mwana, yakachengetwa naMwari even ndisina mwana. Saka iyo yandakaitirwa naMwari iyo ndakuitsiva pano. Chakasika kumubatsira ndibishop wake. Bishop wake vakamutuka paina mati. Vakamuti mukadzi unobatwa newaini kudaro enda kuchita paso. Haana kuencouragwa paita prayer. Chanzi Bishop Eli vakamutarisa vakati too much wine unodhakwa. Ndopa akava nerevelation painsult. Chicha akaziva. Chakamupa kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Angaona kuti ipo pano pacho hapasina mfundisi pangotukwa vanhu. Saka Mwari ndakuwanirai replacement yenyu yakanaka kwazvo. Asauzive kuti Samuel ndiye akatoziva the prophet. Bishop wangu akuita basa rekushaudha vanhu vanoita prayer. Saka akangoshaudha vanhu kuti Mwari chishwa ndotone nemiwo futi hamuna mufundisi. Ndipei mwana ndikupei pastor. Pana vasina pastor tungoshaudwa. Ka insult kakawa part of the revelation yekuti agonekwa nebreakthrough. Mendero yaloti Mwari vakanonoka nayo haina mbononoka, wakanonoka kuziva. Wakatadza kuita zvinokupa a complete, zvinokomplete answer yako. Chonoti apa musheti kagore rinouya, he is the same yesterday, today and forever. Mwari haataimire season kana nyika kuti akukomborere. The God of the wilderness is also the God of Canaan. And the greatest blessing yaMwari
Indaikufunza kuti iKenani. Wilderness. Why wilderness for 40 years? Laidya kusingalimwe. 10 o'clock okuseni Moses aingobata maiko taka kushedzera kuti kuchingwa ndokuda panze kunononga kuchingwa. Kuma 3 obata futi maiki. Nyama zuta. Ira alisikuenga manje ayamafarwa. So the God of the wilderness is also the God of Canaan. So Mwari hataimire nyika ya uri basara unoshanda. Blessing I control when the economy. You don't control when the faith yako no matter the economy. Profita akambonyimwa chikafu nevana vanogara kubako. Corrugation bine vana. Mwari vakapota vachituma mapungu nechingwa nenyama. Chingwa kana chine nyama ndo bega ni. Pane kuti ave bega aitodya mabega acho. Vanhu vasisate kumupa profita akati Mwari gara mubako kuti mbokutumira mapungu. Season yekuti vanhu havadi iye Mwari achida unotongodyra zvakadaro. Mindro yaunoti yakanonoka ina kunonoka une zvausina kuziva zvausina kuita. Munhu ane role to play kuti answer iwe complete. Mukorona wakomana wacho hasi kuroora. Iwe hauna kuona remote yanga yakasungirirwa mabhaluni. Kwakuchishata munhu kanasi. Mukore uno. Pamwe pacho nokuchingozvivhara ugochizvishingisa so. Hazvisizvo, ita risiye chako zvakanaka. Ndakati ukangopinda mubhucha ukangoona mune nzondora. Isaine kuti huku yacho yanga iri mukore uno. Kuna adya huku akakupa tsoka mukore uno. Ukaona kuine mazondo mombe yacho yanga iriko. Kwete last year, this week. Saka uri kuti zvinhu zvakaoma uri kunyepa ita ndakaomera. Wachinokuwanisa nzondora ihuku yadyiwa nemombe mukore uno. Mwari ari kuitira vamwe anokuitirawo. It's not a respect of persons. Munhu unotenda nekuita zvaanoda. No matter the place. No, tsika yake Mwari ndeyekushanda nefaith yako kurilisa zvaunosvibira muupenyu. Zvaunonongedzera zvese nyika yacho yazodai. Hapana time zvinhu pazvakaita right. Kune vanhu vakangoitirwa right pane imwe time. Aunzwa kune kudhara chinofanira mabereko nguva yakaipa. Hatigone kuita nharo tatisiko, but ukati ndipawo foto yenguva yakazva zvakanaka. Toona mudhara anonyepa. Akapfeka dzaya ainzi matenda futi. Ane skipa netsapo yemangai achienda kuchikoro 13 kilometers netsoka. Odzawo mutenda neuga kuti mabereko nguva yakaipa. Inda unochitaro so. Pane zvakaiswa munzira yako zvausina kunyumwa kuti Mwari aunza munhu for a reason. Ari kutambura hake but sei Mwari vaniconnecta nemunhu ari kutambura kudai. Iwe unotoona secase unoona sekuti unoti why me sei Mwari ari kuunza vanhu vari useless pandiri. Murume akasiwa muroti ukangoponda murume iye mombe dzako aurikavi futi ndiari kuziva kwaenda zvinhu. Don't destroy information in reality. This man was a stranger, but by revelation he was a messenger. So some strangers are messengers of God. Some people who are tested and dying are messengers of God. Learn to treat strangers with love. Some strangers are messengers. You know what I right shit. So I'm checking the church. Go for Shaka. Zvauri vaipano sei muchindinetsa ndopane blessing neopportunity yako. Saka unobzoka kukura uchiti Mwari ndikomborere, vanoshamba kuda kukomborerwa sei? Kangani. Why noda kuti makomborero ako patakarilisa
iwo wakatreata semaproblems. Saka mukadzosesa Mariya anoti kuna Jesu takamirira Mesaya akauya achatidza chokwadi achitotaura naMesaya. Iye achiti manje wedu takatoita kumirira. Kunyima unoita tomirire zviripo. Alright. Akamunyima akamvura. Ndokuvanza kuti takamirira Mesaya. Kunyima kunowanzo kupotsesa zvinhu zviripo. Mwari aitofunga kukukomborera unoswera wakazvimirira nokuti kukomborerwa kwacho kwakavigwa mukupa chauri kuchiseka. Zvawainamatira uchichemera zvimwe zvacho zvese zvakauya kudhara. Denga rinotoshama kuti munhu anoda kukomborerwa kangani. Ansa takamupa mhinduro takairisa but akaitreata seproblem. Kana une mukana wokuitira munhu zvakanaka, shandisa mukana wese semukana waunzwa naMwari. Shandisa mukana wose mukana waririswa naMwari muupenyu hwako. Nokuti some strangers are messengers. Some thirsty people and sick people are messengers of God. You never know kuti zvawainamatira munhu ari mupati yedestiny yako. Chakapa Joseph kutobuda mujeri akarapanura hope dzevasungwa kwete dzemaloya kwete dzemamagistrate kwete dzevanhu vari too powerful, a fellow prisoner. Ndiye akazoudza mambo varota kuti ini isu taitomborapanurirwa dzedu mujeri mune munhu anga asingabhadhari. Zvimwe zvinhu zvisingabhadhari zvichabhadhara. Mwari vakarangarira Joseph akarapanura hope dzaFaro inda uchijamba so akatanga nedzemumwe musungwa. Iwe unokuda zvinobhadhara zvine mari mukati chedu. Zvaunochemera zvinobhadhare zvinotanga zvisingabhadhare. Hope dzemumwe musungwa hazvina zvadzinokupa is a fellow prisoner sewe. Haasi lawyer, haasi magistrate. But Joseph nekuti angade gift to interpret akatanga kuita showcase gift yake kuvanhu vari useless. But vakataura zita rake kumunhu ari useful. I'll give you this testimony tigare pasi. Paridza upedze kaunombomira. Tine second phase. Give me this testimony. One day I was ministering per street pana fest. Ndofunga maclips kuna fest. Nandi pana fest street kwaina ya mvura. So kana kuchinaya apana shade iripo ndeye side nema shops. So vanhu vakamira kuside meshop. Munhu vani batira umbrella ndichiparidza. Murume ndokubvadarika nepo. Ndokubvandoona. Ndokubvaenda 2021 to 2022 time of COVID. I received a call. Nemwe mudhara sozwa ndoda kuti uye kuoffice kwangu. I was scared because yaingova number iri stranger. Zvakangoti ndondishumba. Uya pa 10th floor pa bank rinonzi Medbank. Toda kukuona. I saw you preaching one day Vishinaya. So zvangoya mind mangu kuti timbotaura tese. Zvakanditira zvakanaka. Murume is a 73 Adventist. Sabata nofona iziva. All right. Vanhu vari correct zvekudaro zvokuti vamwe isi vari wrong. Serious. He called me. Ndoda kuratidza kuita kwaMwari kuti kuri beyond denomination. Ndakaenda kuoffice kwake ndokubva azvintroducisa kwandiri ndokubva ati for this whole year I know kuti vanhu vane kune COVID vanhu vasikufamba vasikuparidza vanhu vasikuungana but ndakaona passion iri mauri one day we were preaching kuchinaya mvura so Mwari vataura mandiri for this whole year vanhu vakagara nokuti kune COVID I want you to be on salary for the day. He owns a bank asi munhu ari kuti ndiye muri bank Farari panasa just almost don't metropolitan bank. That was Dr. Inoki Mshindo. Akandisa salary family. Inda munhu wakabata msenga ndiri kulipo kugara zviripo zveshuwa. Kugara chani? Uchingori mind wane date nzi yako mari yemtoro yako mari yemtoro wakagara. But pandakamira pa road vanhu asikaparidze kuti Mwari uri kutirekera kuti munhu waMwari. Ndakangoita Mwari zvavanga vataura vakaita zvanasingafungidzira. Sometimes
Unoparidzira vasingakutendi, asi Mwari unotenda basa rake. You know what busy kutsvaga maplatform. Salary yegore afika kune platform ingazvigone. For the whole year hazvigoneki. Murume akaita zvakakura handingazvitauri zvese zvakanyanya. Alright, I'll give you this one. Angari mastands mamwe anoita zvedzimba kune mastands 3 kuborote. I want you to give you one stand crowing. Vada kudzoka mawana kuseri pepo yake ikaita vada kudzoka kumbangani mapapers eledi. Akanona ndichitoparidzirawo vanhu vasina lendi vanotorojawo futi. Vasina chavanokutenda nacho. Asi Mwari mukutendeka kwake akusiyi wakadaro. I've seen a lot. Church ndinzwe. Paunoti minzira yaMwari inononoka. Shirega kumira ramochiita zvinodiwa naMwari. Zakaria anga akwegura asina mwana, but Bible inoti nguva payakakwana mu chapter 1 yekuti anopa zvipiriso mutemberi. Ngirozi yakamira kurutivi rweauta yakati minamato yako yanzwika. Haana kunzwiwa achinamata, akanzwiwa achipa zvipiriso ari paduty, serving the Lord. Serving God is also praying. Continue to save God. Vanhu paunoti kunamata pane chatiri kuona, iwe haumirire kuona, unotenda. But mukutenda une zvauchaona. Again, Father, we thank you for your word, we thank you for your grace. Mazvita Mwari nokuti mhinduro dzenyu dzakadzika dzikauya muupenyu hwedu. Shoko renyu ngaritibatsire to sharpen our character. Tigone kufamba murudo, tigone kuva vanhu vanowadzana nekuyanana nevamwe. Tiregere Baba kuuraya nekuponda pane direction, pane blessing yedu. Takupai mbiri nokukuremekedzai muzita raJesu. Amen. God bless you. Regandzore nguva kuna vandipa mazvita.